morning to you. God bless you. Mwari wako nyasha, mwari wako upafate. Muzita la Yesu Kristo Nazareta. 2 Kings chapter 4 from verse 11. 2 Kings chapter 4 from verse 11. One day when Elisha came, he went up to his room, lay down there. He said to his servant, Gehazi, call the Shunammite. So he called her, and she stood before him. Elisha said to her, tell her, you have gone to all this trouble for us. Now what can be done for you? What can be done for you? Nyanda is just a text. 2 Kings chapter 4, verse 11. Elisha asked a question to the Shunammite woman. You've taken care of us. What do you want us to do for you? Can I speak on behalf of you to the king? The rest of the story, the challenge in the marriage. So she did this out of love. She did this without looking for anything, but just to save. Elisha aipfura achienda kuShunem, but paaipfura napo achienda kwaanoparidza. But there was a woman and the Shunammite woman. Akaona Elisha achipfura nokubati, I'll offer him a place to rest. I'll build a house, put a chair, a bed, so that he can rest. So Elisha panepa akati, now we need to do something good for her. I know we taught when you pray, that's true. There is another dimension. Your request is audible, but intangible. The Shunammite woman never asked Elijah for that. But Elijah argued, because you have done this to us. Don't know we are in Guaino, which are in one. Nyangamkazi akati msanyipira manda wenu. The following year akav avanemwana. Why? Chakakanzila doubt yake. Usagamjira kwake kutago ne kubata mwana. Inawe kuti unezanga afa aita kuna Elisha. So what you do opens a door for God to do something. Chawosiri kutarisira. Chawoshifunzwa kuti achiitike mupenyu. Zvaunoitira Mwari zvinodarika zvaunochema kuna Mwari kuti vakuitire. Nokuti zvaunoitira Mwari zvine voice. Cornelius, your prayer in your arms have come before the Lord. And I need to open the book of Acts. The book of Acts. Action. Zvaunoitira Mwari itori prayer request pachayo. What you do unto the Lord is more than what you can ask the Lord to do for you. The Shunammite woman, I receive. The platform the prophet was enough for her to receive, even without asking for a child. There is a prayer request here from Bridget Goredema. She's saying, vanhu vakarara kupolisi vakapiwa mwana waikurongedza kubuda munzvimbo iyi madeko 6 March 2024. We need prayers. Father, I pray kuhama dziri muCape Town vasangana nedambudziko iri. I pray for a turnaround. I pray for your grace and your favor. Rangarira vana venyu Mwari vakataura nevana veIsraeri kuti nyangwe maenda munyika yevamwe zivai kuti mai vakatorwa mune imwe nyika. Mwari unobata hana yemadzimambo. Mwari unenyasha neprotection kuvana vake. Nanamata kwama dzangu dziri muCape Town dzine this challenge. Protect them. Protect their families. Protect
in the mighty name of Jesus. Amen. It is well, Bridget Goredema, it is well. May the good Lord protect you guys. May the good Lord give you protection and favor in Jesus' mighty name. Patricia Muzitiri, good morning to you. God bless you. Mwari wakuitiri nyasha, Mwari wakuropafadze, Mwari wakuchengetei, Mwari wakugonesei. Muzita ra Jesu, muzita ra Jesu, muzita ra Jesu. Manteka la dabusha. Ntabaladia sarabusha. Acts chapter 10, verse 4. Cornelius stared at him in fear. What is it, Lord? He asked. The angel answered, your prayers and gifts to the poor have come up in remembrance before the Lord. Your prayers and your gifts to the poor has come up as a remembrance before God. Cornelius minamatu yako nezvipo zvasvika pamberi paJehovha. Sechinhu chinoda kurangarirwa. People of God, principles are principles. The Shunammite woman, I received the prophet paakamzichava nemwana. Akati, don't lie to your servant. Asi akagamuchira. Gore rinouya akava nemwana. Action. What you do kuna Mwari, muimba yaMwari, kuvanhu vaMwari, muupenyu hwevanhu. Zvine zvazvinotaura pamberi paMwari kudarika voice. So that you see kuti kune vamwe vanhu, you can judge them kuti havasi prayerful, havana mate, but you are sure kuti upenyu hwavo uneka protection, uneka favor and everything. Zvinombobva papi? Prayer is one of the keys. Prayer is master key. Zvaunoita musociety, mucommunity, muchurch, muimba yaMwari, kuvanhu vaMwari, kushirikadzi, kunherera. Izvo zvega pasina prayer. Zvine a level in the kingdom of God. Inokupa protection and blessing. We all know, tese tinoziva maZimbabweans, we know what say weakness is done to the community or to the people. Despite what people say or think, izvo zvega kuti wakaisa mufaro muupenyu hwevanhu vazhinji. Izvo zvega pasina prayer yaitwa. I assure you, there is a dimension in the kingdom inenge yasvikwa nawenhu isingawanikwi through prayer or anything else. When you change other people's lives, when you minister to other people in life, you challenge God. Why? Because Mwari vachida kuita reach out to people, he uses people. And ukava a vessel inogona kunzwa Mwari vachitaura woita chinhu. Izvozvo zvega, it's more than prayer. Remember, Cornelius was a Roman centurion. He was not a Jew, he was a Roman. But God showed him a vision in Chitaurana. Remember, he was not yet born again. Nokuti pakamutuma vanhu vandotora Peter uyodzirwe. Ndo paakaparidzirwa kuti awane salvation. But before this man was born again, ari a Roman centurion. Denga rakaronga kuitira crusade muno akafambira muno ishu yacho itori angelic, itori divine, zvisina kunyengetera vanhu vaundiparidzire denga rakasvika pakubatwa. Prayers emunhu asiri born again akaperekedzwa neaction. Your prayers and your gifts has appeared before the Lord. Appeared before the Lord. So there are times ekuti tichiti ninga hana mate, haindikana kuchechi, but business yake inofamba ninga hana mate, haindikana kuchechi, but zvine favor, zvine protection, inda zvichidaro. Takafungidzira kuti kuenda kuchechi nekuita prayer ndo zvine guarantee yesecurity neblessing. Prayer is not the master key. Church attendance is good, but I see your key. Yeah, getting that because you go to church, things are gonna be alright. Because you have prayed, things are gonna be alright. There is another dimension of blessing. Some
Acts chapter 10. Mukadzi wainzi Dorcas kana kuti Tabita. Dorcas kana kuti Tabita. Paakafa, vanhu vasati varonga burial, pavakanzwa kuti Peter ari close panzvimbo inonzi Joppa, vakatuma vanhu kuti ndemuchedza Peter. Hapana paunonzwa kuti vanhu vaiti munhu akafa mutsvaga munhu anovanamamatira, but why on Dorcas? Why on Dorcas? She was a helping hand to the widows in the community. Shoko panonoti shirikadzi nenherera ndedzawo. When Dorcas was ministering to the widows, she was ministering unto the Lord. So shirikadzi padzaichema dzakabata micheka dziri murumu yakaradzikwa Dorcas. Padzaichema kwete prayer, padzaichema, they were crying. Kuchema kwavo kwakanosvika pamberi paJehovha. Mwari vakapa nyasha kuna Peter kuperforma miracle yeresurrection. Munhu go back to life. It was back to life. She was a helping hand to the community. It's good to be prayed for. It's good to pray. But what you do, your voice. Aripo iri munhu anogona kumira nhasi otaura zita rako achiti munhu uyu akaunza echange mulife mangu. Munhu uyu wakashandiswa naMwari kuunza shanduko muupenyu hwako. Une vanhu here vekuti vanonzwa kuti even usina kuvatuma vangapfugama vakati Mwari rangarirai uningi, Mwari rangarirai uningi. Besides vabereki vako kana hama dzako, tine vanhu vekutoti even hama dzako hadziri kupfugama dzikanamata on your behalf. Tine vanhu even mubereki wako haagona kuti Mwari rangarirai mwana wangu, yet you go to church, you pray a lot. People have come to challenge you from this angle. The Shunammite woman is an example yemunhu asina kukumbira kuti ndoda mwana, but akava nemwana. Maybe I'll go deeper this way. Ku-Israel, mavakira avaita dzimba, even like today ukaenda, vanosiya a room, a space yekuti you can also build another room upstairs. Roof yavo iri solid to an extent yekuti vane pfungwa yekuvaka imwe imba pamusoro. Say traditionally, first born mwana mukomana hakuna kwaaienda, kana vatobereka mwana mukomana wekutanga ndiye aigara muimba yepamusoro. So mhuri yanga isina mwana, the Shunammite woman nemurume wacho vanga vasina mwana. So pavakapiwa mwana mukomana naMwari, chakadena mwana mukomana kwete mwana chete, prophet vaigara nzvimbo yemwana mukomana. Elisha paakavakirwa imba pamusoro aigara nzvimbo yaifanira kunge ichigara firstborn mwana wepo mukomana. So Elisha pakungova in that room, in that place, the atmosphere yomwari nenyasha dzaMwari dzaprofeti ndo dzakaminista pamberi paJehovha kuti chiri missing muri kugara prophet, munhu anofanirwa kugara imomo, anova iye mwana achaberekwa navanavo, uye ari mwana mukomana. Your request, your action, what you do to the house of the Lord, to the men or woman of God, the widow, to the orphans, in your voice. Unire kuti akavhara wardrobe yake, hembe 3 or 4 dzaanoona dzakabva kwauri. Une munhu here kuti kana akupfeka shangu, it's your name yaanofunga. Une munhu here kuti waunoziva kuti musi ari patight wakava a rescue head, kwete kuti unazvo, but you'll be ministering unto the Lord. Kana shoko rati Kornelio minamato yako nezvipo zvasvika, zvipo hazvina kuenda kudenga, zvakaenda mucommunity society, but denga rinorecognize kuti zvasvika, which means you can reach out unto God, but by what you do in the society. What have you done? What are you doing concerning the house of God, concerning the widows, concerning the orphans, even concerning your next door? What have you done? Besides being prayerful, action is a voice. Action is a voice. Tine vanhu vanogona kuona need and vane capacity yekubata that need and they remain quiet. Then we'll enter challenge.
cry unto the Lord. Inzwa kamudikani. Kana Mordecai akasimudzirwa ukatresa nyaya yaMordecai, Bible inoti mambo vairongwa akura wana Bigata naTareshi ndiye akaendesa message and the king was saved. So Mordecai paada kuuraiwa naHamani, Mwari vakangoita reverse kuti kana akaseva life ya king, the king must also save life ya Mordecai. Shoko rinoti Mwari haasekwe munhu chaanodyara unokohwa. Practice makes perfect. Begin to practice. Kumbo minister not with words, but with action. What you do. Nyaya isekuita zvakakura. Nyaya ndekuva nemoyo wakapane zvautaita. I remember there was a time I met somebody. Ndakandiri kuRustenburg ndaenda conference. Mukomana uyu anochengeta mota pamo, mavolonta anenge ari pamo achingomonita mota dzevanhu. He came to me, he's a Zimbabwe, ndakaniziva. He came to me ndokubva ndipa 50 rand. Then mufundisi wandaiva nawo ndakavaudza kuti this guy paposition yake kuti anzi andipa something is good, ari kuzviita because unoda Mwari, but ndiri kunzwa Mwari ndiri kuti I may be in a position to help you, not for him to give. Mufundisi ndomwe vataura neni kuti munoziva here kuti vanhu ava vari kuchengeta mota panapa, 50 rand iyo inogona kunge iri mari yaanogona kushandira the whole day, because vanopiwa tumacoins tudiki whole day anogona kuwana 50 rand. So iyo ndobati I'm also shocked kuti anotora mari yezuva rese okupai muposition yaari. Takaita almost 20 minutes to discuss. Atisati tasungunza mota titaura kuti ndomudzorerere ndodii. Mufundisi vakati tichimushedza, takamushedza ndikanamata naye. One thing I know, kune vanhu vanonzwa Mwari kusvika palevel yakadaro yekuti ari muposition iri lesa anogona kuti Mwari kana mataura handinoita. I would never forget that man, and I pray for him like today. May God protect him. May God protect his career. May God open new doors and favor upon his life and his family. In the mighty name of Jesus. Nyaya isekuita zvakakura. Nyaya ndekuva nemoyo wakakura pane zvaunoita in serving God. Action in a voice kudarika voice. Practice makes perfect.